chembere, chembere, chembere dziri pamutambo wemhatare, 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 dziri pamutambo chembere, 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 dziri pamutambo harawa, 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 dziri pamutambo mondoro, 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 dziri pamutambo vasikana, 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 vari pamutambo wemhatare, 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 vedona, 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 vari pamutambo wemhatare, wemhatare, wemhatare. Ikanzi sei, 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 yake, sei kuvana vake. Ikanzi sei, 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 sei kumhuri yake, sei kuvana vake. Asika, rega ndikutaurire chakabata musha wangu ine, rega ndikutaurire chakabata musha wangu. Mira ndikutaurire chakabata musha wangu, rega ndikutaurire chakabata musha wangu. Handina gona, handina uroyi, mira ndikutaurire chakabata musha wangu, mira ndikutaurire chakabata musha wangu. Yes. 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 Yeah. Hey. Hey. Yeah. Yeah. Hey. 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 Kazi wapero. Kazi wai. Sero biwa. Ngekusunge makuru. Ngekusunge bhati. Isashiriwo. Yaita apero. Ivingisewo pamanza pangu. Ini ndiri muyero wakanyashana. Uye mudare renyu kuti ndikutegaidze. Handisiri kuswera ndidare renyu. Warizwa kwere? Asi nawe iripo ndiyo kuti munonokedze nekudokuma. Ndizvozvo ndariswa muchidoso. Asi ndikaenda kuchirira. Andiwamborewo. Nawo iri kunokupezera ana ako. Ibepo inoda kuramba panyama yako. Isinene uyu. Uyu une mhepo yake wo inomba zvivindi zvindotaura. Unoshandiswa nemhepo dzakawanda. Moyo usingatsvi. Andiwamborewo. Agara anoti haabviri kunyangwe mbomake. Uyu undimba.
Undimba zvezvera kushandiswa nemhepo kana kuzoenda kumatare kuna asingaoni kuzoti unorwera aroiwe waziwa mbwerewo iwobatsirwa haasi akakorera andizwa mbwere inochiuya kuna chiremba basi kupinda dare rowo kuti urizwe ega isire kuti ndikubatsira nduri uyachizwa kuti anofamba naro chikava chitukoko enombwere waswa iwe mbwere mukazi wako moya nemukazi wembasi kuti mubate chipenyu chinonhanzwa mwana ako warizwa obviswe vasari anonhanzwa mwana ako ukuzwa ere mbwere ari pekuti angape chipenyu iroro uzoritaura uyo ubvise mwoyo wogodo neweshanje urikuzwa anyasodara nemuromo tinozvibvisa tobvisa mhepo iri kuraya toisa kwako kuti muri anhu mumushango bosi ndizvo bvise mhepo haikubati nekuti aise kwato ira kuchikoro bvise ukama usunungurana ukumbira munhu wako regerero nandi kwe owarara nandi atenazo sachito ndapata basa umwe munhu hazvongati zvino panyama yake hongu kana zvirimo musha zvirimo zvisinei pazviri ndikuchenura miwa iri nandi dare kuti dare ro nderevabwerewo nandi ari kuti ndikasanga ndati ndichenure miwa kana une zvichinzwa ndozozwa unoziya nemurumwa nandi handiziwe kuronga kwako inenge sinei dare nevazhinji isivepeushoro kuti aisiwanewatewaaa ndozvandaungarora ndikanura chododa basi Yakumbira udzabwe kuti kana uzati patipangwa hapana mari nokuti vapinda dare kare dare rimwe chete rikufurika asi handizobaisai andiuyo mutoro nemai uyo saka muda ndirisanganisire uchifambira zvo zvanga mafambira kwamambo kuti muchenurane ndora ndachena kuti uyu haasi akukurwera ana uro mwana mudiwi kwero asi kuti uromo wake unorwera zvaita akadira siabatwe baba mudzimu wanga uri apo waenda asara ari iye chimutsanangura zvamai yavo vazvawasiwo muroi pamainini asi kutaura kwavo haugwazi ndounoutoti vanga vazomuguma kuzi muroi asiripa muroi simba chino zvakuzi hapana chakashata chiri pavari azvitiko zvese tongobatsira mudzimai vanga ari wega pachizvake panyama yake kanavo unomira patimuzwa kuzi kubatsirika sei unomira patimona tsambirwa mozoti vanoziva kuti munofundiswa murape zvakanaka ndinotenda kuti munobatsirika kuna vamwe vandabatomborapa panapa vangani matatu vairwara vachitouya kumatachiinda navo tinovabatsira last time ndandine mwana wokwasimbi aidonha nesatanism achikomana akazichimira ndimurapi akadzokera saka ndinorapika kuti randotadzika kurapika zvekudaro kuti chiremba makati kwayo haasi kurapa handochibereko chako chinoda kubereka ndokugadzira